Nhasi tadzoka zvakare kuno kuvhileji kwaJiti kwachakonda kushamba kwabushu. Aiwa, kwatava kuzoona mhuri yemudzimai anonzi yeDadirai Nyashure uyo ane vana 6. Mudzimai uyo ane dambudziko rakamuwira, dambudziko rekushayikirwa nemurume, achibva asara nemhuri yakakura, zvakazonge yave challenge kuti angari anoriritira mhuri iyi. Aiwa, isusu patakauya kunoku takaita mavidheos mukamaona. Aiwa, tinoda kutendai vese vari kutisapota kuti basa ringe richienda mberi. Also tida kutenda vasaura vedu mukuru veFit and Go avo vanotigadzirira motikari yedu. Saka ndichida kukurudzira kuti kana muchida kugadzirwawo motikari dzenyu suspension, aiwa, Fit and Go ndicho chibaba panyaya yesuspension. Guta reHarare vanoonekwa panhamba 48 Kaguvi Street. Aiwa, imcha munongoita kuvabata panhamba dziri pascreen, mobva matoziviswa zvinofamba sei uye munokwanisa kunge muri munobatsirika sei kuti motikari yenyu inge iri inonaka. Aiwa, iye zvino ndakagara namai Vana Bernard kana kuti Tanaka, vakomana vaichera mugodhi wakasvika iwo kuma-around 5 meters. Aiwa, regai tikurukure navo tichimbonzwawo kuti vari seiwo nemhuri. Vatete, makadii zvenyu? Ndiri pangu, makadii henyu? Aiwa, tinofara. Munokwanisa kukwasisa mhuri yeZimbabwe vari kukonai? Ichokwadi. Ndinoti makadii mhuri yeZimbabwe, vana baba, vana mai, vana tete nevose vari kukwanisa kubatsira mukati memusha uno. Aiwa, tinotenda. Vakadii vana mazuvano? Aiwa, vana mazuvano vari kutamba. Handiti? Kana kuchikoro vana vaienda zvavo apa vakavhara. Alright. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda. Kubva patatanga kusangana, upenyu hwenyu mungato hwachinjawo sei? Aiwa, ndinoti upenyu hwangu hwachinja zvasiyana nezvandaiva ndiri, but iye zvino aiwa ndakuzvitarisawo semunhu pane vamwe vanhu. Ichokwadi. Aiwa, tinotenda. Nhasi tadzoka zvakare tine zvipo zviri kungoramba zvichiuya kubva kuhama dzakasiyana siyana. Zvipo zvatinazvo panapa zvatatuye tizokupai. Vamwewo vakatumira kubva South Africa, kwana Cape Town, kupi. Vamwewo vaititi huyai mutore muZimbabwe muno. Ndo zvipo zvese zvamuri kuona zvakaungana panapa. Aiwa, mungada kutiwo kudii kune hama idzi dziri kumira nemi panguva ino? Panguva ino ndiri pakutenda kuhama dzangu dzose vari kudai kunditsigira ndiri mukati memusha unoyu. Ndinoti zvangu rambai makadaro, musaore mwoyo, musasvibe mwoyo, rambai muchingondibatsira nekuti mhuri ndedzedu tese, saka rambai muchingondibatsira. Takaona vechibhorani, rori rechibhorani rakauya panapa. Makanzwawo sei pamakaona rori richisvika panapa vachitaura kuti vada kucherera chibhorani? Ndakanzwa kufara chose, kana nanhasi ndiri kunzwa kufara chose, zvisinei zvangu kuti handisati ndakunwa ipapo mvura, but iye zvino mwoyo wangu ndiri kunzwa kufara chose. Ichokwadi. Ndiri kufara shuwa. Kwauri shamwari yangu, zviri kudi? Bo. Handiri? Ungataura kuti zita rako unonzi une makore mangani? Nonzi Tanaka. Tanaka ani? Katoto. Une makore mangani Tanaka? 11 years. 11 years. Tanaka ndo waichera mugodhi apo, handiti? So pawaichera mugodhi, waida kubata mvura? Alright. So pawakaona vachiuya vekukuchererai chibhorani, wakanzwa sei muzuru wangu? Ndakanzwa kufara kana nanhasi. Ndaingochiona chichidarika ndichingoshuwira kuti dai changouya kunotichererawo. Waitombochiona chimotikari chakadaro? Saka pawakachiona wakabva wachishuwo chako chakabva chazadziswa? Kuna mukoma James veWigatep Boss, ungadawo kuti kudii kwavari? Ndinoda kuvatenda kuti Mwari ngave nawo pakusvikira pese pavanogara, pavanofamba, pavanorara, pavanodya. Nekuda kwezvavakakuitirai? Handiti? Alright. Ko vamwewo upenyu hwenyu hwamira sei iye zvino nevanhu vari kuuya vachikupaiwo zvavari kukupai? Vamwe hamusiri kuona, vamwe hamuri kuona? Upenyu iye zvinezvi hwachinja manje. Takutotambawo pane vamwe. Mamusingambotambe pane vamwewo? Alright.
ngatangogara tingozvononge tisiri vanhu. Aiwa, tinotenda. Zviri kudi Bernard? Taurisa tinzwe shamwari yangu. Zviri kufamba? Ndiwe waichera mugodhi. Uri kunzwa sei nechibhorani chichange chakumwiwa mvura manje chiri pamba pe? Handikuzwa kuti ndikuti mwaita basa nezvamukaita tanga tichichera mvura kurefu. Maichera mvura kurefu? Apa mune makuzoiwana padhuze handiri? Ndipo chipawe nini Fei? Fei, manje sisi vatora vese mabhisikiti. Chitora. Chitora mabhisikiti. Zvisanetsa. Fleming. Chitora. Zvakwana. Honda yacho nematwins muchazoinzwisisawo mukaita matwins dzimba dzenyu. Tenda mhuri yeZimbabwe pane maprojects akawanda ari kuitika panapa. Chida kutenda vasaura vedu vewiga tape avo vakaoneka vari vanochera ball panapa. Dai Mwari Wamasimba Ose avaitira zvakanaka. Nemiwo futi makasununguka kana une any contribution yauri kuda kuita pamba panapa unongotibata panhamba dziri pascreen. Tobva takurukura toona kuti tinobatsirana sei nemurandakadzi. Aiwa, Mwari wekudenga, Mwari Wamasimba Ose akuitire zvakanaka. Kuna vese vakatambanudza maoko nevari kuda kutambanudza maoko, muropafadzwe zvakanyanya naMwari. From Uncle Saint neSaint TV crew pamwe chete naasaura vedu neFit and Goat Hit, it's much love.